Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Zita rangu muchanditi Chipo uye zvekare ndine makore 38 years ekuberekwa. I never thought kuti I would live to tell the story of how I ended up doing all of these things ku Dubai. Ndokubva ndachizodzoka kunoku kumba ndakazvarirwawo ndikakurira mumufakose uye zvekare ndikazouraya amai vangu mukomana Shi vanondirwadza apa pari zvino vari kuramba vachingondimukira chipoko. Inwishi ndiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kundibetsera. Ndaneta nekuramba ndichingodyirwa mari. Ndine vanhu vane machannels akasiyana siyana, vamwe vanoita zvechivanhu vakandipa mafone numbers. Mamwe mafone number andaitobhadhara ipapo pandakambodzokera kuDubai ndichitopiwa mafone numbers ndichiti zvimwe kuda zvichaita, asi zvakaramba. Ndakabudawo muZimbabwe mainge muri mugore ra2012. Ndainge ndaudzwa neimwe cousin yangu uyo ainge agara zvake achishanda as a living maid kuDubai. At first when I had kuti kwainge kuine basa ndakatomboramba, asi amai ndo vakandikurudzira. Iye ainge achishandira this other certain couple iye vainamata zvisingaite, kushayiwa kutoziva kuti ko why vasingazvizivi kuti vanowirirana nemukadzi uyu akaromba akazondirombesa, unless kana ivo vakaromba havo in secret. But paakazonondijoinisa cult yacho iyoyo kuDubai akangonditi kuromba havana, vatoriwo vanhu vanotonamata zvechokwadi. So ndakazoenda kuDubai mukoma. Each and every day I would think about my mom and the salary that I was making. I can say kuti it was enough. Semunhu ainge achimboshandawo muZimbabwe samaid, pandakaenda kuDubai ndakanyatsokuona kuti life can change within 1 minute. But I was missing my mom, uye zvekare ndainge ndakamitiswa pandainge ndichiri kuchikoro. I was missing my daughter like a lot. Ndaingogara hangu ndichivatumidzira mari and I was proud each and every time pandaitumidzira amai vangu mari vachindiudza kuti kana zvokudya nawo havachatombotambudziki zvachose. Fast forward 2 years into my service, everything changed. Pane patakazoenda kubaby shower kumba kwamother ava vakazondirombesa. Vainge vaine umwe mukadzi, zvinova zviri zvinhu zvakandinetsa. Mukadzi uyu she flew from Ghana kuti ange achiuya kuzoita baby shower pamba pavo mother ivavo. So takaendako kubaby shower ikoko, ndisu taifanira kuti tinge tichibatsirana nevamwe vainge vachiita catering. Things were so nice. Then this baby party, it went through almost through the night. It was late night apo pavakazondidaidza vainge vachindiudza kuti vainge vadhakwa, vakati kwandiri vaida kuti ndinge ndichizovaperekedza upstairs. Kana kufamba vainge vasinganyatsogoni kufamba. Ipapo I think kuti it was somewhere kuma 10:30 pandakazoenda navo ndichivaperekedza kubedroom kwavo. But when I come to think of it, vainge vachida kutongondiratidza kuti ivo munhu akaromba, and she wanted us to get close to each other. Vanoramba zvavo, vanoti kana wakatozongosarudzwa hako nenyoka yangu apo pandakazoenda newe mubedroom mangu. But I think kuti kakundifarira kwose kavakaswera vachiita vachirakidza kuti vanondifarira chaizvo, I think kuti vainge vatondirongera zano havo, vainge vachida kuti ndinge ndichizozviziva kuti ivo vakaromba. So ndakazoenda navo kubedroom kwavo. Mushure mekunge ndaenda navo kubedroom kwavo ndikanosiya ndavaradzika pabed apa vainge vatorara zvavo. I think vainge vatorwa neblackout because vainge vakadhakwa chaizvo. Mangwana acho makuseni ndo pandakazoona message paWhatsApp pangu vachindiudza ivo vachiti vainge vachida kuti ndinge ndichizouya kumba kwavo for mapeace job. Ndakazodzokerako kumba kwavo ndikaona kuti ainge ari ma1 mukoma. Ndikatanga kucleana ndiri ndega. Vakandipa
mari yakawanda. Vakanditi can you always come over maweekends, because ivo vanotoshandirwa nomumwe muindian as a maid. Saka anoratidza kutoti atoriwo nenungo dzake but havatorina havo basa naye. Saka vakanditi uyu zvaaine usimbe iwewe, I want you to come over maweekends, I want you to help me around my home. Onyatso kunditsvairira mumba, kundisukira maplates, kundibikira the Zimbabwean way. Saka ndainge ndoendako Saturday nemaSundays. Mukoma working extra hours zvainge zvava kundipawo mari yakati wandei. Kana amai vangu vainge vachifara chaizvo. Saka ndakavashandira mother ava ndingangoti kuda about 1 month. Saka pa 1 month ipapo, on the last Saturday of that month, ndo pandakabva ndachizoona kuti mubedroom mavo mainge muine imwe hari yainge irimo. Hari iyi ndainge ndisati ndakamboiona. Vakangoita mhiko dzavo sezvavakandiudza kuti mushure mekunge vaita mhiko dzavo vakabva vachizoreceiva call iniwo kwava kuenda kubedroom kwavo, uko kwandakazonoona hari iya. Hari iyi vainge vakaigadzika pamusoro pejira rered, paiva nereblack nerewhite, then neregold uye zvekare nerimwe reblue, ndo rainge rakareba. Saka pandakapindamo mubedroom mavo mukoma, ndakaona kuti muhari umu mainge muine nyoka yainge irimo. Apa madam boss vangu ava ndainge ndakavasiya vari downstairs, vari mune imwe room iyo yavaitoshandisa seoffice, yaitova office yavo, because vanoita zvebuying and selling. Kana uine zvaunenge uchida kuDubai, then she buys it for you, but vanowanzokutengera vanhu vane mari dzavo chete. So she was busy in her office, inini ndiri upstairs. Ndakangoridza mhere mukoma, but handina kudanidzira zviya zvekuti munhu ari downstairs anokwanisa kuzvinzwa. Kunyange vana vavo vainge vari mumarooms avo havana kutozvinzwa. Ipapo pandakaridza mhere, chakandivhundutsa mukoma ndechekuti mother ivavo vakangonyuka kumberi kwangu kuita sekunge vakabhururuka. Ndakangoona chinhu chakangoti mvee pamastairs, ndokubva ndatoona vatomira kumberi kwangu. Vakanditi kochi, ngatidzokerei mubedroom, do not make a commotion. Vana vari kuverenga, handisi kuda kuti vange vachizonzwa tichitaura. Ndokubva tachizopinda mubedroom. Tapinda mubedroom koma kwava kukiya door. Apa ndainge ndaonaka kuti muhari mainge muine nyoka yainge irimo. Ndikati ndokumbira kuti muge muchivhura yenyu door ndibude, because muhari umo mune nyoka. Vakabva vaseka vakati iwe eheka handiti mune nyoka here, but nyoka iyi inyoka yandakapiwa nevadzimu vangu. Vakatanga havo kuseka. Vakabva vachizoenda paya pange paine hari, ndokubva vazoburitsa nyoka yainge iri yeblue. Nyoka iyi mukomanashi vakaisa pafloor. Ndakaona kuti yainge yakazvimba padumbu, ichiita sekunge yainge yadya chinhu chihombe chaizvo, ikatanga kurutsa maUS dollars. Apa vainge vachiseka. Vakabva vachizotora bute rainge riri muchibako chefodya, vakatanga kudira bute riya pamusoro payo nyoka, ichingorutsa mari. Yakangoti ichingopedza kurutsa mari, vakabva vatanga kuuchira vachiridza mururu, ndokubva yatonyangarika. Asi vachiita zvose izvozvo mukoma vainge vachiridza mururu pasi pasi, vasingadi kuti vana vavo vange vachivanzwa. Ndokubva vatotanga kutorongedza vachipeta machira avo. Vakatora hari iya vakaisa pasi pemubhedha. Mari ndo yavakazoti ndige ndichivabatsira kuisa mune kamwe kabhegi. Ndakabva ndachizoisa kabhegi kaya kainge kakati mako nemaUS dollars mune rimwe drawer remuwardrobe mavo. Ndo pavakabva vachizoti come here and sit down my love. Ndokubva tachizogara pabed. Tagara pabed paya mukoma, ndipo apo vakabva vachizotanga kundiudza kuti ivo vainge vakapiwa chikwambo chenyoka, uye zvekare vainge vakatotendedzwa nevadzimu vavo kuti vange vachizoshandisa chikwambo chacho ichocho chenyoka. Hana yangu yakarova mukoma.
ndakaita sekunge ndichakolapsa, ndichafenta. Mukadzi iye achindiudza kuti ainge akaromba. So akabva achizonditi, iwewe ndinoona sekunge wasarudzwa nenyoka yangu, ndikuda kuti newewe unge uchizoita seni. Ndakabvuma mukoma. Kubvuma kwacho kwandakaita hakusi kunzi ndakabvuma nekuda kwekuti ndainge ndichida kuitawo zvinhu izvozvo, but ndakabvuma mukoma simply because ndainge ndichida kungoti zvinge zvichindibva. Vakabva vachizoenda kudownstairs vakadzoka vaine kapu yavainge vakabata. Kapu iyoyo yainge yakazara weti, vakanditi yainge iri weti yembudzi, uye zvekare mainge mutori nenhoko dzembudzi. Ndikati ko zvose izvozvo mazviwana kupi? Vakangonditi pane munhu andipa izvezvi, ndachitotaura naye paWhatsApp, uchazosangana naye kana kuri kunzi ndikazoenda newe to the next meeting. Saka ndakapiwa weti yembudzi zvekare, ndikanzi ndige ndichidya nhoko dzembudzi kuitira kuti hana yangu isazongoramba ichingorova, because ipapo ndainge ndava kunzwa dzungu, ndichinzwa kuda kutofenta chaiko. I was in shock of everything that had happened. After that mukoma ndipo apo pandakabva ndachizodzokera hangu kumba kwangu, asi kana kurara ndainge ndava kusakwanisa kurara nekuti ndaipota ndichiona nyoka ichifamba kumadziro. Ivo vainge vakandiudza kuti nyoka iyoyo yainge iripo pakundichengetedza, but ndainge ndichitya mukoma. Vaiva nemushonga wavainge vakandipa, vakanditi unofanira kuti unge uchizoutsamira mushonga uyu kuti usazorota hope dzinotyisa. Vakazoenda neni kumeeting kwacho. Pandakasvika kwamukoma ndakatoona kutoti kwainge kuine vamwe vakadzi vekuAfrica nevamwe vakadzi vainge vatobva kuAmerica, vamwe vainge vatori vekuZimbabwe. Mukoma, maIndian ainge aripo ainge angori maviri. Handina kuzombovaona zvekare maIndian acho iwawo. I think vakangouya kuzongoona ndichiitwa initiation mucult yacho iyo yandakajoina. Saka ndakabva ndachizobvunzwa kuti ndainge ndiri willing here kuti ndinge ndichijoina cult. Ndikati hongu, sezvandainge ndakaudzwa namadha vakandijoinisa kuti pane zvose izvo zvauchanzi unofanira kuti unge uchizoita iwe uchingoti hongu, usaramba. Saka ndakanzi ndinge ndichinyora zita raamai vangu. Ndakarinyora zita raamai vangu, asi ndakarinyora neropa pamucheka weredhi mukoma. Ropa iri handizivi kuti rakabva kupi raibva kupi, asi ndakangonzi ndinge ndichingonyora zita raamai vangu. Handina kupiwa pen, ndakanzi ndinongonyora nechigunwe. Saka ndakati ndichinyora kudaro ndakatombovhunduka, because ndakatoona kutoti muchigunwe mangu maibuda ropa. Ndichizvitarisa ndichitofungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndakuvara, but ndainge ndisitomborina kukuvara. Ndikanyora zita ramama vangu rekuti Martha, ndakavanyora pamucheka iwoyo wered. Ndikachizopiwa mucheka wegold, ndikabva ndanzi mucheka wegold unoreva upfumi. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichinyora kuti nezita raamai vangu iro randanyora pamucheka mutsvuku unova iwo uchireva kudeuka kuchaita ropa raamai vangu. Zvino ndava kunyora pauri iwe mucheka wegold kuti semawandiro akaita goridhe pasi pano, ndinoda upfumi hwakawanda segoridhe, chindipaka upfumi hwangu. Ndakanyora zvekare mukoma, ndichitoona kutoti ropa rainge richitobuda muchigunwe mangu. After that mukoma, ndipo apo pandakabva ndachizopeta-peta mucheka uya. Mushure mekunge ndaupeta-peta mucheka wacho iwoyo, ndokubva ndachizouisa pane kamwe kaalta. Zvikabva zvatotanga kutongobaka moto zvimucheka zviya. Ndikanzi zvainge zvaita, uye zvekare sacrifice yangu yainge yagamuchirwa. Ndakabva ndachizobvako kuDubai ndikauya kuno kuZimbabwe. Amai vangu ndakavachekeresa mukoma. Ndine micheka iyo yandakanzi usiku paya ndaifanira kuti ndinge ndichimuka ndosungira micheka iyoyo muchiuno mangu. Apa ndisina kana kupfeka, ndobva ndatanga kutenderera imba yose ka7. Ndakaita saizvozvo mukoma, ndikatenderera imba yose ka7 ndichingozevezera
zita raamai vangu ndichiti, amai ifai kani, amai ifai kani, amai ifai kani. Ndakazviita izvi mukoma kwemazuva 7. Zuva roga roga ndainge ndichitenderera imba 7 times. After that ndipo apo amai vangu pavakazotanga kurwara, ndakabva kuZimbabwe ndikabva ndachimboenda kuSouth Africa ndikanogara neumwe mukadzi uyu akatoromba, asi vanhu havatozvizivi kuti akaromba. Apa atori nemari dzake nechekare. Ndakagara kumba kwake ndakamirira kuti amai vange vachizofa. Amai vangu mukoma vakavigwa ndisipo. Ndakanzi amai vainge vachifanira kuti vazovigwa inini ndisipo, asi ndosvika zuva iro rekuti amai vanenge vabva mukuvigwa. Amai vangu pavakashayika mukoma, ndakabva ndapinda murodhi ndokubva ndauya ndikatanga kugara kumba kwake mukadzi uyu ndakamirira kuti amai vange vachizofa. Hama dzangu dzaifungidzira kuti ndainge ndichinyimwa mari yekuti ndinge ndichiuya kunoku kuZimbabwe, but mari yaitovapo uye zvekare ndainge nditori muno muZimbabwe ndichingokomunicata. Saka zuva iro rekuti amai vakavigwa ndopandakati ndaburuka ndiri paroundabout, handina kana sendi. Hama dzangu dzakandinzwira tsitsi kana zvandainge ndakapfeka mukoma, ndichiita sekunge munhu akasakara nenhamo. Izvo ndainge ndatobva mumba mandainge ndagezera mujakuzi ndikazongopfeka hangu mamwe mazihembe uye zvekare nekuzongoita sekunge munhu asakadzwa nenhamo. Takazoenda kumba ndokubva ndachizoendeswa kuguva raamai the following day. Ndasvika kumakuva ndopandakabva ndachizotuka amai vangu nechemumwoyo. Ndakatomirana nasisi nanaamai nini nevamwe vanasekuru hanzvadzi dzaamai. Saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichituka amai vangu nechemumwoyo. Ndozvandakaita izvozvo. Mushure mekunge ndatuka amai vangu ndopandakabva ndachizoti ndikudzokera kuSouth Africa, ndikamboenda ndikanogara kuSouth Africa kwava kuzodzoka kuZimbabwe ndikatanga kabhizinesi kangu ndokubva ndatanga kubudirira. Mukomanachi ndakangotangawo kabhizinesi kekungotengesawo mutauni, but iniwo ndaingoswerawo mutauni zvangu, but ndainge ndisina kana basa nazvo, whether kuti ndinenge ndatengesa here kana kuti ndinenge ndisina kutengesa kana chii zvacho, nekuti mari ndainge ndiinayo. Nyoka ndakazopiwa nyoka yeblue yainge iri diki ichirutsa zvekare mari. Saka nyoka iyi yakazotanga kukura mushure mekunge hama dzaamai dzazofamba dzikabva dzachizoudzwa kuti dzaifanira kuti dzinge dzichienda kunoroverera hoko paguva raamai. Saka amai vainge vava kuuya zvino vachikanganisa nyoka yangu. Iyo nyoka iyi ikabva yachizopanduka. Nyoka iyi iri kukura mukoma, yakura zvekuti yareba kuda zvekuma 20 meters. Inogara mune imwe room. Ndinongoikandirawo hove. Inofarira kudya miramba, dzimwe nguva inodyawo fish mabrim, but nditori nevamwe vanhu avo vanonditsvakira hove dzakaita semiramba. Vanotozviziva kuti vane big customer, saka ndinokwanisa kutenga bucket rinenge rakazara nemiramba ndobva ndaikandira nyoka iyi. Inodya after each and every 3 days, inenge ichinzwa nzara ende yakapanduka. Hongu inorutsa zvayo mari, but kupanduka here, aiwa nyoka iyi yakazopanduka kudhara. So mukomanashi chakapandutsa nyoka iyi iniwo handitochizivi. Yakangotanga kungokura zvikanditorerawo nguva kuti ndinge ndichizviona kuti makuriro avo ari kuita nyoka yacho ainge asitombori kana normal zvachose. By the time pandakazoudza mukadzi uyo akandijoinisa izvozvizvi zvandakaita zvecult, ndakabva ndachizoudzwa kuti it was already too late. Saka mukoma paakati it was already too late, ndaiti zvimwe kuda ari kutongonyepa zvake, but mukoma zvechokwadi it was already too late. Takambofamba tikaenda kune dzimwe n'anga tiri tose kudzamara iyewo azotozviitirawo give up. Akanditi chimbotsvaka rimwe zano my dear, because ininiwo ndatoitawo give up pazviri. Saka pari zvino ndiri kungofamba ndiri ndega. Mufunge zvenyu mukomanashi, handina kana munhu anondibatsira kubva kucult kwacho ikoko. Iye haachatodi kutotaura neni mukadzi uyu, anondiavoida by all means. Anenge achindiavoida
haadi kana kunzwa nezvangu ndikataura naye, anotongondiavoida zvake. Saka pari zvino mukoma ndiri kutongotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Kana aripo muprofita anokwanisa kundibatsira, nyoka iyi yanditambudza, mufunge zvenyu mukoma. Ende chinondirwadza pairi ndechekuti iyo iri kungoramba ichingokura chete. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Patakazopesana nemukadzi uyo akandibatsira kuromba, ndakapiwa miko. Iye ndiye akangoita zvokungondiplayera rimwe voice note, but rainge riri remuindian uyo waakati ari kuDubai, ari murume. Saka akangoti she has to sleep with 5 pastors there in her country and everything is going to be okay. Akanditumidzira voice note racho iroro. Saka mukomanashi ndakamboedza, ndichiri kuedza kuti ndinge ndichirara nevafundisi vanokwana ivo kuita 5. Handizivi kana varipo pano mapastors ekuti vanenge vachidawo masimba vanokwanisa kuuya movapa manumbers, kana kuti mondipa manumbers avo. Ndenchida kutanga ndaona kuti vafundisi here zvechokwadi, kana kuti anenge atoriwo munhu anenge achida kuzongotorawo hake machances. So far ndine mufundisi umwe chete muno muHarare uyo wandakarara naye. Saka ndasarirwa nekurara nevafundisi vanokwana ivo kuita 4 kuti ndike ndichikwanisa kugadzirisa apo pakakanganisika. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndikuda kurara, ndinofanira kurara nevafundisi vanokwana ivo kuita 5 ndinge ndichikwanisa kugadzirisa apo pakakanganisika. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndiri kuda ma4 numbers 4 mapastors, because so far vamwe vandamboedza kuti ndinge ndichiapproacha ndikwanise kudanana navo, they have been avoiding me. Wandakangowina munhu iye it's only 1 pastor wandakakwanisa kurara naye. Munoti kudii nhai vedare navo vanzvadzi vedu ava? Zvakangooma nazvo vedu we. Hanzi ndakarombera kuDubai, zvino nyoka iyi yakura. Hanzi yakura kuda zvekuma 20 something meters. Strange things indeed they do happen in this world. Sure, kugara nechikara chakadaro, dzimwe mari dzenyuka idyaye henyu mega. Zviri nani kuti ndinge ndichitambura ndakabata 1 rand, but ndichiziva kuti 1 rand iyoyo haina tukumiko mukati. What do you think? Mari yeurombwa yakanaka here kana kuti haina kunaka? Asi pane dzimwe nguva dzekuti munhu akanyatsokurohwa nenhamoka unoona sekunge kuromba kunenge kuri nani. Asi chandakadzidza panhau idzi dzekuromba, it is not a guarantee. Unokwanisa kuenda nhasi nenhamo yako woenda kun'anga uchiti uri kuda kuromba, zvikaramba unofa uchitambura. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti apa uchiri murombo and at the same time unenge uine tukudhoma twako tunenge tuchikunetsa futi on top of that. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Uye zvekare kana muine maconfessions enyu amunenge muchida kukomenta kwaari, even kuita mareactions, you can come to my inbox nevoice note. Mongo nditumidzira voice note, then ndozoposta panapa. Maybe we can have an episode whereby tinongoita magroup discussions. You can tell me what you think about that in the comment section. Kana kundifonera ndobva ndachizorecorda, then I will post ma WhatsApp calls acho panapa pachannel yedu. Can we bring such a show panapa? You can tell me what you think in the comment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.